ndichita zvichikorokosa. Right. Ndakamboita mukadzi ndokubva ndasiyana naye but ndine mwana mumwe chete. Ndine vana vaviri rawo. Mukadzi zvindasiyana naye mwana vangu inini vanochekedzwa nevabereki vangu. Ndokubva ndaenda kumazowe kwandiri kuita zvekukorokosa. Ndokubva ndasangana nomwe mukadzi vaifamba vari vatatu. Ndokubva ndabvunza rudo ndikabva ndagamuchirwa. Ndagamuchira ndakasvika panguva yekufara. Nokuti ndaitoziva kuti handisi kuroorana but zvandiri kukumbira ndozvo ndichawana. Kwete kunze but mukati. Kureva kuti mukadzi anopindura chiti sorry. Ndozvandinoita kana ndichinge ndatora nguva refu ndisina kusangana nemurume. Saka don't worry. Mira panapa. Ndite sei? Nditsvage zvandinofanira kuti ndiite. Okay. Ndobva asiya murume akamira ndokubva aenda kwaakaenda. Aenda kwaakaenda murume uyu mukadzi uyu haana kudzoka. Angatorwa pasi. Achibva toenda. Aenda kudaro mukadzi akazobva paye akumhanya kuti mukadzi ndomuziva achitengesa nemamwe. Ndokubva mhanya kunoudza vamwe vanoshanda naye mukukorosa. Vakomana ona zvaitika pandiri. Zvati ngatimutevere pane vamwe wake. Ndokusvika pane vamwe vachona zvikanzi kumonya aende pisi zvikanzi angosvika pano akatora bhegi achivatorwa pasi. Achiziva kuti aenda kupi. Zvikanzi imi matisi kuzokusiya. Umonya anogara kupi. Zvikanzi ako anogara tinokuziva bati kuPetrisi. Heshi. Handei. Hamai kumagunde, amai kumagunde, chekesa musutu, kumagunde. Kufamba uko vakananga paPetrisi. Vachibva kumazowe. Vachinosvika paPetrisi pape mukomana kutosvika kuona mukadzi akatogara nemurume wake. Vagere. Anoti iwe. Wakanditi iwewe uri kutsvaka zvinhu zvinondibatsira. Zvikanzi nemurume wangu. Zvikanzi ndititira nemurume wangu. Hauna mudzwa ndire murume wewe. Pawakabva pandira ndokati unotsvaka zvinhu zvinondibatsira. Kwanzi murume achibva ngoti ndaichiziva zvangu kuti uchauya. Kusanganisa ruoko rwaishandisa. Tarisa zvigumo zvako. Murume ine zvigumo zveruoko zvere senge zvakapenda leo. Murume uyu azosvika kumbari. Ndiri kutsvaga bhosho andibatsire kune vamwe vabatsiri. Ndobva ndashedzwa pane umwe musika unoona nditengesera. Zvinoti pane murume ari pana ari kutsvaga. Panobikwa sadza. Ndobva ndasvika. Chii mukoma? Ndichitarisa chimiro chemurume uyu Zimbabwe. Anga ane ratidziro yekuti munhu asiri kugara mumba. Ane tsvina. Hembe dzine nguva dzisina kuwachwa. Body yake inoti nyama ine nguva isina kudirwa mvura. Achindiudza mashoko aya ndakatora sokuti ndiri kutaura nemunhu ari kutanga kurwara kana kuti ari kurwara. Asi kuti ndive neumbo handikusiye. Ndoda kunzwa nezvauri kutaura ndizvere. Anotaura achiti iye handisina kumira zvakanaka pamutezi wangu. Mutezi wangu wakamira wakadai. Umwe wacho wakurisa, umwe wacho hapatsoripo. Ndikati no zvandikuda kuti handikwanisi kuenda newe. Hande mukati mechimbuzi. Ndobva ndasarudza kuona varume vanokuenda vatatu vechikuru kusanganisira umwe 1 wechidiki. Tichinopinda mutoilet takasangana mune vamwe varume tichibva takuona kuti 7. Ndokumbira varume chitarise murume uyu kuti kana ndichizotsvaga vanhu vanobatsira vanhu ndinoziva tinge tiine chokwadi chekuti vanhu vatiri kupa vanhu kuti munhu ada kubatsirwa taona umbowo. Ndokubvisa bhandi. Ndokudzisa hembe yake. Zimbabwe vanhu vanga varipo vese hapana asina kushama hapana asina kutarisa kusaiti. Apo mutezo uta kugirita kutaimira apo umwe mutezo wakurisa umwe mutezo ausitowanikwa wadisappear. Une mazuva mangani ari kushedzera kuti ndane mazuva but chikonzero chakunetsa ndechekuti handisi kuenda kuchimbuzi handizi kunogara pasi kana kurasa mvura hapana chandiri kuita. Chii chakatika zvikanzi pandasvika ikoko ndakabva ndanzi nemuridzi wemukadzi uyu ndaizviziva kuti uchaura yako. Asi zvawasvika seune laki. Kupora watopora kana wandiona asi ndokunge waita zvandiri kuda. Ndiri kungoda mombe 3. Yati mukomana uyu haana mombe 3. Paangaita chikorokosa chake angasingaende kumba kunobairike chikafu kana kutumira zvinhu kuvana. Ane mombe vabereki but iye haana mari. Kuti achienda kunotesana nevabereki pakutanga neurwere asina chaienderesa akuita musango. Kumusha kwemurume uyu ndokupi? kuMount Darwin kunonzwa matope. Mount Darwin. Paita zvichikorokosa achiwana mari aisaenda kwabereki. Vasa vabereki vane mombe. Iye haana mari. Saka mushure mekuudzwa nemuridzi wemudzimai kuBeatrice achibva apomoka kubva ikoko akuya kumbari. Akungotenderera. Varume ndibatsiriwe. Asi tichiri ipapo takazowana mumwe murume hwana akangoti pakati pevanhu. Ndikukumbira bhosho kana mukomana yapedzisa zvaari kuita. Mundipenda ndikati no. Itotora munhu izvizvi chatiri kutsvaga panapa ndechekuti munhu aite sei abatsirwe. Chatisina kuzokwanisa kuita kupanana manhamba nevanhu nemunhu akatora munhu uyu. Saka tiri kukumbira izvezvi kuvanhu vane munhu uyu kana kuti vanhu
vakatora munhu kana pane vachikuzati pari zvinhu zvapapi anogona kutudza but kwandiri ndakati bhozho ndinodzoka ndichikuudzira kuti ndamira papoindi imi asi chokwadi chakanaka mhuri yezimbabwe munhu paari iko zvinozvo hapana kumira musha. Mati mimi murume uyu ane makore mangani? Makore ake kana sikakanganisi anofanira kunge ane 27 years. 27 years. Pamataura kuti pamakaenda muchimbuzi muchida kunoona kukanganisika kwakaitika. Mataura kuti pane nhengo dzakazvimba dzimwe dziri kutaimira dziri kuyetima dzimwe dzacho adziswanikwa. Panengo tida kuti vanhu vanzwisise. Ichokwadi. Pane dura. Yes. Rinogara mbeu ya baba. Ichokwadi. Anditika. Ichokwadi. Nenhengo yemurume. Chichi siri kuwanikwa. Idura. Dura rimwe rakakurisa. Rimwe arisi kutowanikwa. Rakadisappear. Hey! Ende rasara rachona ruta sokunonzirwa rakadisappear. Rakanojoina rimwe. Richivhara rimwe chete ndovhara kura. Ende kuti kutaimira kuzvimba. Apo haasi kuenda kunozvibatsira. Haasi kurasa mvura. Oh. Saka muridzi wemudzimai ari kuti anoda mombe 3. Obva abatsirwa. Ende achisvikirwa ipapo anoratidza kuti iye andasenga ndoziva. Ende mukadzi wipa akasvikira gava ngoti kweni ndaita sei? Taura nemurume wangu. Asi kuti mudzimai aitozviziva kuti akagadzirwa nemurume. Handofunga kudaro. Ende ndakaudza murume kuti usavhundukwako ndozvandinoita kana ndichinge ndatora nguva refu ndisati ndasangana nemurume. Saka ndakumboenda kunotora zvinhu zvinoita kuti utoita bo ndovharuwa pasi chose. Achivatiza. Kanyemba naBhozho tinokutenda chose nebasa guru ramuri kubata paNational FM. Bhozho Ngora mwana akawanikwa akasungwa kwa mutoko nemashulesi muhuro. Anga asina kukanganiswa kumbunyikidzwa kana kubatwa chibharo here. Tinotenda community nebasa rakanaka ravakabata. Ndini Bishop Matanike ndakabata chimuti. Ichokwadi ndova nekodzero ndova mumwe vanhu vatinotarisira kuti vataure mashoko avo. One vane basa ravanobata uye zviririro mweya. Kutaura kwavo chete ikokoko nesimba raJesu vanhu vakawanda vanogona kutobatwa nemweya unoita kuti vanhu vese tiwirirane. Mwana anga asina kumbunyikidzwa here mwana uyu. Izvozvo manje izvozvo tichazvinzwa chikonzero ari muchipatara ka vanotarisa zvese. Yes. Kuti kusungwa kwakati wane tambo ndo marwadzo chete here kuanga asina kumbunyikidzwa here sezvo ari mwanasikana. Tichazvinzwa. Tinotenda regai pari zvino muri yeZimbabwe chirongwa Bhozho Ngora segment tinochikoserwa nevasawira vedu vePremier Tobacco Auction Floors. Nyanzvi vana mazvikokota pakutenga fodya nemari yakanaka kubva kuvarimi vefodya munyika yeZimbabwe. Muchidaka kubata Premier Tobacco Auction Floor munovabata pa 08080462 ito free.